Hi guys, welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera social media. Wicknel gifts Fifi with the Aqua for Cleanliness. Munongoziva mega team yevarakashi Zanu PF vana Wicknel vana Idi havadi kusaririra. Zvinezvi nekuti Fifi pane mavideos nema-pictures ari kutenderera all over social media ari kutrenda naivo vakupindira sei nhasi vadedzera kuti vakuda kupa Fifi Aqua ye-cleanliness. Hatirambi Fifi agara amunhu ari clean, tozviziva tese. Just kungoti pangobudawo mavideos nema-pictures, asi team yeZanu PF, team yevarakasha haidi kusaririra, inoita iye inonzi take advantage of the situation. Naiyo yada kutoti toonekwa kuti pane zvairi kuita pakadai ichiziva kuti in the meantime zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndozvinoitwa neZanu PF izvozvizi, yatopindira ichidedzera kuti iyo iri kuda kupa Fifi mota ye-cleanliness. Musakanganwa weZanu PF haingokupi chete mota pasina zvaine ichida, ine ichida kubenefita, which means zvinezvi inoziva kuti munhu wese ari kutaura nezvemwana uyo wamaititi, asi ivo intentions yavo chaiyo chaiyo ndeyekuti vaoneko pavanhu, because chii Fifi ari kutrenda ndozvavanenge vachida. Mukatarisa mostly vanozama kupinda vanhu veZanu PF vachipinda mumasingers, nezvi almost masingers akawanda, tongoti almost ese achatosapota Zanu PF. Muchaona kuenda kumusangano weZanu PF. Zanu PF haipiri munhu chinhu mahara, asi zvashamisa vanhu vachiti apa pakaipa, Fifi anofanwa kungwarira. Musakanganwa kuti maititi naivo vakambochema vakashamba vachiti ingwani munoswera muchiti ndiri munhu weZanu PF, neniwo seWicknel ndipeiwo Aqua. Ndiyo Aqua yacho yakuuya, asi ichiuya ichienda kuna Fifi. Asi vazukuru vambuya Nyanda vakawanda vakati aiwa, vana seWicknel havasi kuda munhu anofungidzira, vanoda munhu anobuda pachena anodedzera kuti inini ndiri weZanu PF, kwete anofungidzira. So handizivi kunoti kudini zvaitika zvine zviri kuitika. Thank you so much.